Right. Kune rimwe business raive kukare ratinenge takukanganwa mukukura kwedu. Business iri raitwa nana gogo nana anti vedu tichikura. Ma vazhinji venyu mamusati mazvarwa. Ndoda kuti nditaure nevanhu vakanga vazvarwa nguva iyi. Right. Ndoda kuti gaga. Business iri ranga riri rekutengesa madhoiri. We all know vaenda nemadhoiri South Africa vachidzoka nefiriji vachidzoka nematv business iroro harichaitwa iko zvino plus ndine mubvunzo wano wandoda kuti tingobetserana panapa kuti vari kuenda kuSouth Africa nevari kugara kuSouth Africa muri kumbovaonawo here madhoiri aya pamatables nekupi nemameta akagadzikwa atakasosakara akatorasika vachiri kuwada here ndibvunzirewo kuti vachiri kuwada here madhoiri tizochinjana tichivapa madhoiri vachiti pachi mawashing machine nema fridge because vaipa vana gogo wedu na nanti wedu mawashing machine vachichinjana nemadhoiri imwe business remadhoiri imwe vamwe venyu muchataura chizulu vamwe venyu muri mazulu.